what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako yondo alwaka imanya manya daga batesa tikichingira Zimbabwe taigara mumako yondo alwaka imanya manya daga batesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorila mumako vakawanda vakaenda kuhondo vakasiya upenyu hwavairarama. Zvikonzero zvekuenda kuhondo zvinogona kuti siyane, asi chinangwa chakanga chiri chimwe chete chekusunungura nyika ino. Nekudaro nyaya dzehondo dzinotaurwa nevamwe nepasipo. Vamwe vacho havana kuenda, vamwe vacho vakaita yekunzwa, vamwe vakaverenga, asi vakaenda kuhondo tange tisingavape mukana wekutaura pachavo nemiromo yavo mafambiro avakaita netsoka dzavo kuti vaende kunotrena nekudzoka nekurwa kuti vasunungure nyika ino. Nekudaro pazara nhasi tiri kuno kwaMutasa uko kwatasangana na baba Mharapara kuti tinzwewo mafambiro avakaita kubva muRhodhisia vachienda kwavakaenda, kwavakatrena nekuzodzoka kuZimbabwe yakasununguka. Baba Mharapara, makadi? Tiripo isu kuno kwakadi. Mukanditi misa munha ndinenge ndine mari asi ndoka yakandifita. Inonge yakandifita iyi. Asi hapana. Aiwa ichauya. Andinogamuchira. Anditika. Aiwa ndinotenda. First name ndiani? William. Anditi. William akazvarwa kupi? Akazvarwa kwaNyamkwarara. Ndikupi kunonzi kwaNyamkwarara kuno? Pakanga pari pamusha painzi apa paNyamkwarara. Basi. Boda nekuMozambique. Okay. Anditi mumuri makanga muri vangani? Kana kuti muchiri vangani? Muri medu isusu. Takabarwa tiri 7. Vakomana 4. Vasikana 3. Ndokudzidza ikoko? Ndakadzidza ikoko. Asi ndakazopesa grade 7 yangu. Ndakugwangwasa. Okay. Kuzobva pa grade 7. Handina kuzoenda mberi nesikuru. Mabva matanga kutsvaka tumabasa. Ndakamboti senze mbijana. Mari yanga sinasamba zvakanaka bangu namudara. Ndakamboti senze mbijana. Maisenza kupapa? Ndakambosenza pa bottle company. Ndaita basa rei? Kusakura mimoto. Pane moto yaisimwa nemigamu. Saka taisakurira kuti ikure zvakanaka. Handiti nyaya dzehondo sevanhu vafamba vachigara pabhodha zvanga zvakamira sei ipapo? Zvasimamira zvakanaka. Zvakakonzera kuti tizoende kuMozambique. Ishokwadi. Masoja aSmith akanga atosvikewo? Mwese munomo anga atosvika. Saka panguva yacho isusu taandati yarukei. Tantori panguva yakatomara kuti ndimi munoziva magandanga. Saka tati panguva yakaoma. Alright. Mabhuna akangouya chete. Vakomana imimi hamutazi kuziva. Munofanira kuti waziva. Saka nekutoona kuti fucho taita wazivawo. Kunyepa ishokwadi taita waziva. Kana mukoma wasvika. Saka nekuona kuti mamamiri zvakati isusu kuti ata kuti tifanira kuti kana kuti zvikunakirei uyai mujoine security force. Okay. Apa vana mukoma vachisvika vachiti nyika musikaiona here kuti ikunakirei. Mamiri akaita nyaya yacho. Kwauzotoona kuti zviri nani kutienda kupi kuMozambique. Pakatanga kuuya magandanga kana muchiri kurangarira chii chakaitika ipapo? Pamba pedu isusu vakasvika. Asi hatina kuziva kuti magandanga. Okay. Masibata.
tanga takagara mukicheni tiri kubika sadza tete ano mai anga tiri kubika sadza saka ndogara mukicheni tiri kundokurukura tikandozwa kuti gogogoi vanofana tete isi mukicheni zvikanzi ndi mama vanoti gogogoi ndiani azianza kuma pasi 7 mutara baba anga rupi basa kwa mutari ini ndakabuda ini panze nemuzukuru wangu panze ako kutamurisana nawo wairi nemusapatana kuziva kuti vamwe vanhu vakatowanda asi vanhu vamira pangani itu chete wabvunzwa mai ndiwani andikineziviri yamo ngepane pange pamara pano mwanga bva abvunzwa anga muzukuru manje kanezi muzukuru ani kazukuru mugidha kazi mama wari kupita kati mama wari pawari mumba kazi mama ngwadini ngwabude pano mama ndo kubuda panzi ndiwanani waenzi wasikapindi pindai mba waenzi pindai mba waenzi kaza baba wari kupi ndi mchemera akubvunzwa manje kazi baba wari kubasa baba wari siza kupi kazi kumenisparati basa rei kazi kuvhurira mvura mvura idzi mzima mutare dzedzi kazi zvakanaka kazi matiziwa here mazuva tizwa ngati kwakuti tsva mai akati hatina nini handisaziwa ba kazi zvakanaka watapinda umba nawo wari wangani wari tu apa hapana chaoni chavanacho hapana ngamboziva kuti makandanga wagara pai pasitupu petiri watanga kutsanangura kuti isusu matiziwa here kubvunza muchembere kazi haya watina kuziva vandini muchembere atiso ana mukoma ndikuti magandanga asi tisichi ana mukoma magandanga ranga riri kwaSmith ana mukoma ndire makomrades so ana mukoma fatana manje kutasa kuzwa hana kuti ngakurowa manje pozi ndiyakati kuti kunzwa kuti wari muno taizinzwa asi kuti tasatadini masangana nawo kunyasa kuchiteereresa manje kendanosvikanzi imimi vakomana munopita nezvei ndinobira kwenda kupi waodzi kuno ruzi kwaodzuku ndinobira kwenda kwaodzi tinofamba sei muno tikati yezinyayatanga kazi amai pasapo ngepapi pasapo ngaapa patini pasapo pasapo kwenyu anogara sei watsanangurira payapaya so right tinotuma here mukomana wane ambotidaidziro sapo wadi nawe pano kazi pana chakashata andatungwa iyi kandidaidziro sapo wadi auya pano todaidzwa nechii nanomukoma umbota kuti udaidzwa nani nanomukoma unosabu kwangwa kuti wangwa kutoziwa nzvimbo medu muno maonini vanokoma warimo kwautaura payapaya sapuko ndabula kuti ndindakatumwa inini changamiri woyo unonosvika mukwedu asi vanhu vatiri vana mukoma so vana mukoma zikanzi wane chii hapana chawana shuba asi vatiri vana mukoma kanziwo zvikanzi sawaruda chii zikanzi sapuko imbasvika ipano so zikanzi auraitane vangagara vakutozviziva savaona vanga vati kure kudarika waisusu kwasvika ndokuti apinda mukicheni muya kumborisana masara paya kwakomberana makwamusana wachitaurirwa isusu sichangamiri tiso muri kuti murivakuzi magandanga isu tirichi anomukoma tisi magandanga tinokwanisa here kuona vanhu vanoita vashoma shoma muno timbotaure nawo mbijana sapu ndo wangaidza sei usiku uno tanzi aiwa zvinezi because kudhizi netara sapu kudhizi netara kuno mabhuna ari kudini ari kufamba ngoshuwa mabhuna anga ari kutofamba manje mutaremo mune motika iyo tare tutare tare sikazi aiwa zvinezi ba totsvagai vanonga vakatonhorera vasina bapu maningi ba wauye pano apa sapu panobe manix domire mune wanga kuti kuri wadaidzwa kubva wauya takaenda kunga takusvika kuma 8 here papo
ndo pakazonzi right sadza nyeni muri kubika iro batsirai nawangu bika sadza rakadini awanda rakati wande nawe zitutwara zvese izvi vamwe vakatorara pai vari mudhuze nomumba medu munhu asi apana ari kuwasiwa vanhu vatibatsirana wauya nevakadzi wavo vakutoitwa kutarisa paya sabha akuchiita kutsanangurwa manje kanzi isusu tiri kudarika muno tiri kuenda kupi tabira odzi atidaona kuti barikidza kuti bira odzi asi pano wachazoya uchisara papi muno uchaisara muno isi todarika tikuenda kupi kumiri asi tauti kandi ticheityei takukumidza kuenda mangwana tabva pano munomuka motsvaira pai paruvanzi penyu vanzoni wakomana yairi pana muri kuiona here tiri kuiona toda kuendawo sokanzi hazvizi kuda kuenda pa munhu unozviendera wega ngekuti ihondo hii tiri kuitai tikati aiwa imwe musei muri ikoko masvora sokanzi hazvinetsi tokuradza inzira yekuenda naye tichokabva vataura isusu hatisi kuenda nemi tiri kuenda kupi tikubira odzi asi kuti ene nemi kuti kuenda kwakuti hazviiti posi tiri kuenda kudini kutani zvehondo imwe munodini munoenda makadai muna Mozambique 1976 eno hazvinetsi kazi kama kuenda takazi munofamba makadai makasvika apo paimbeza kuna makamarada ariko koko masvika papo ndiwana chokubata kuti muri kuratidza kune chii kwekuenda dzakabikwa takazova kuburisa bhutsu kwakutora pai mumadziro kazi muone kuti mafambiro tida isusu tifamba zvakaita sei hatisi kuziva kuti apa takazoziva matazotrenwa kuti isiginari taifa kuti vanhu vakubuda pai mubhutsu saka pakati kwa wanobva wadini tangakuuya mai vautanga kuchuya vanhu vatozara mukova wese saka mati aibira mubhutsu tikati ai ivo kutaura kanzi haisusu vanoiti tofamba navari mubhutsu iyo takabvuma ati makomeza anofamba ri pai mbutsu ai takutanga kuti ini kuchitotya asi mumwe uchidini uchifarira futi uchasadza paya vapedza zvikanzi tataura panapa mukazvitaura ingi zviri kwemuri timusara muchiurawa nemabhunu sakudini takwenda takanzosondona nguva ava wabuda wazopedzisira paya paya tuwa yanga takasvika ndokataka kwenda wakasara vamwe ndokazopedzisira futi 2 masora kazomaboya tatenda takudini takazona pasina vanhu ngashomashoma wati vanhu vatoparana sapo kubva ati vakomana nyaya yepanapa yashata zvese kuti kapanapa izvo zvinotozikaniwa kuti kundosara kwedza zvakutozikana kuti kudini pasvika vanhu pano vakomana amenhenyu mukareka kuziva zvekuita tatati muzukuru navamwe vakomana ngati vatakomana kune nyaya pana motozaiterwa pazoto hapana panapa tinotosvikirwa chete pano tikaparohwa zvokurohwa paya pozi vangu vasi pakatopairwa wanu pairwa wanu atsunye paba aizokabatwa pakatiiswa padhapu apa pani panesi padhapu vaitaura chirungu nechosikadiba right but kwakona toedza makusenti katakomana zvekubasa izvi ngatozisiyana zvakatokwe pasi kakutandi 33 imbeza zvembeza tindo uko kwangu uri kupisawo asi mafambiro yacho munzira takatafambira zvakanaka kwakuda kusangana nemakamarada kwaudini kutoa makamarada paya kune sterego yechikamarada hatichiziviwo futi chipuro chiri kutaurwa manje kwatoendeswa mabhesisi aisvikirwa makomeredzi kokuya kuya panapa makomeredzi enyauya taitoza kutotambirwa nemakamarada kwautosvikirwa nemakomeredzi nyauya autobvuza paya tautaura chishona manje ndautowira newanga watoiko kutaura kuti kwaune makomeredzi anga atotrenwa aimirirwa kuti vanhu vauya odini otambirawo chi makomeredzi atrenwa aya matambirwa makabva maendeswa mataenda kumanika
Tulipo takambomira kuti takaswera vatarara sema mwana tatowanda manje wamwe amene kwaindobva ibva tawanda vataunzirwa dhafu vaiti madhafu kumonini zvakati matipa ya tipa raivha kuti aisi madhafu motikari aisi madhafu dhafu raibva rauya vatakuza mudhafu oyo vataenda kumanika svika kumanika asi panapa vanhu ngavadarike chimwoyo svika muchimwoyo kasi vanhu ngavadarike darike dziri toendepi kasi ngaidosangana nevanhu vari kubva kubhombwa kupi manje chimwoyo nyadzonya vanhu vari kutakurwa kubva kunyadzonya vamwe vanga vapona vaita sezi kuenda kupi kudoroi enda kudini ndosvika tese papi kusvika kudoroi svika padoroi panga paine wanu namba itaidaidzwa panopa yanga iri kusvika kuma 25,000 vanhu vanga vasati vatanga kuenda kutraining 1976 wacho vanhu vanga vasati vatanga kuenda kutraining zveshe kuzi vanhu vanga vatraina vanga vachiri vashoma chaivo vanga uri kutanga kuya uku vanga kutotorwa idzi ndiwo watungamira kuya kupi muno mukati saka zviti zhinji yese yanga isati yatraina vanhu nasi makaona vanhu vazhinji vakaita kuzofa manje because vanhu vakambogara nguva yakareba vanhu vasina kutrona mumozambique kunyadzonya doroi kuchibavawo saka mabhunu anga kutoziva kuti vanhu vakaungana havasati vatraina ende havana futi saka kuenda kuvauraya vanodini vanoita uri kuona papa tizomaona vachinji vakazourawa pai panyadzonya vanhu vasina futi papata kombe panapa vakapona ndio vasasaka navo papi padoroi takati garei padoroi ndakaziitawo course yemedics medics red cross tiri padoroi paya mamaunzi comrade ana nana usikolo Joseph Chimurenga manje tiri kumushauri mara pairi ndakabva ratofa ipo papo situfa zvatotorwa takutonyorwa mabhuku zvezvi hata azvimwe manje nana usikolo Joseph Chimurenga takutoita padoroi timu yekutanga vanodikana kupi pana Tanzania udlaikiwo takatapinda tova nemadhoji apa anga usi madhoji manje zvakatofanira magonyeta yaisi madhoji manje murabaraba manje saka paya takatiendei takati wandi takabva tasanganiswa mwakabva kunini kuchibavawa sekuisa padoroi yakusangana pabhera tinogara maningi tasvika pabhera zvikanzi right nyaya iri panapa vamwe vachanda nendege vamwe vanoenda neshipi mazvibata saka vamwe vakabva pinda pai mushipi shipi yakatakura almost yaitakura vanhu 5,000 submarine yaitozi submarine submarine inofamba iri pasi pemvura here yakatende yakatochengetedzwa kuti uku iri pai iri pakati kuenda kuTanzania 3 days atisikana nendege ndege yaitakura 93 saka ndege yaifamba katatu pazuva ndege yaita 1 hour 45 minutes kuenda kumutwara tapinda yaiti ikaenda makuseni 1 hour 45 minutes zvikamene zvinoitwa saka kuti mafamili zvikaitawo ndege ndibvo takandenawo chemakuseni tasvika pai pamutwara kuti vatatodzika tasvika kune mabhenzi ekutara kadini akatimirira paairport paya kwakutodzikawo takutoiswa line zvakutotanga manje chongo ikokoko cheko atidini futi hatichizivi futi chachiswahili manje ona panyaya dzacho idzi asi vaitaurwa chiswahili nechi waiziva kuti vamwe vanoziva chii kazhinji waiziva kuti mazimbabwe angona chirungu waibatidza nechirungu akutotorwa paya tura madhoji raini hapana pane wamasero agaidzwa nochi nemaswahili eni manje peroza takutenda manje kupi nachingweya kakumisa nachingweya ndeyanga ari matraining areas manje tasvika nachingweya kwakune mabhesi angona kuita 5 base 1 base 2 base 3 base 4 base 5
vanhu taura musika mutone waida kutone matrainere manje apa vanhu apa kuti vanhu tiita training pamwe chete tiri pamwe chete vanhu sikaseni aisaiti kapiwa utaenda pai tafanira ku phase 4 ndokutakana kuti yanga ya phase 1 manje waita phase 1 ne phase 2 sitakapataenda ku farm 2 farm 2 pedu ndokutanga takamboiswa 3 weeks kudzidziswa manje chiswahili manje kuti tione kuti catch up kumopinda kusikuru kudzidziswa kuti tione kuti catch up kwaiswa chiswahili chiya achinetsi tambiri changu chinonetsa but panguva shoma tatagona kuchitaura manje kana nhasi aiwa chirimo achibudi swahili achibudi kautadzidziswa paonesa kutogona kautamanya training manje totora training yedu ziri very strong ndoze kutamba baba because taitozi kutwena ku Tanzania chizi ku Angola kutwenwa futi chi zebra okay zebra yapina nekupi neku Zambia Zambia chipina nekupi Mozambique okay aizo sangana kupi muno manje ku France mafamily taita manje takatwena phase 1 tapedza tiri kupi tiri ku farm 2 then phase 2 yataino maphases phase 2 tukazoya kutona takupi ku base 1 okay ku base 1 yataino maphases phase 1 ma small arms eti ma small ngari ma AK ne mabhazu kama RPG7 aya ne ma rifles ndio phase 1 yeye ni ma tactics manje unotsenga sei unoita sei masibata manje phase 1 phase 2 inanga yaino zvinhu zvati kurirei manje ma and air zvakunda nema size yacho kazopedza takati right 6 months apera maudzoka kupi kumusha kwenyu kuchoita zvitakudini zvakudzidzisai masibata hapo tata checked manje mwoyo kutozwa kuti tati chitoenda manje tinopedzerana ipo noti kutamba baba mwoyo kuti tati chitoende front sure kakura futi ndege kuyamba pi pabeira tsika mbeira kautora madoji kuya kupi mafondi yakuzi mafondi manje iyo mafondi yanga yakuzi muchidhipurowa manje makomanda zanga kufrandi kudhara yaya akatanga kuya ndo kwanga wakuchia kuti totora chi kuti kwakati kudikana vanhu wakati gurupu tati kuziva kuti vanhu waya akazi tiri kudira waya wamwe pene kuno wamwe pene kugaza wamwe pene wakuchizi vanhu 2 ene motore 1 wakati kudikana wakati kudikana wakati wakati kudikana wakati zvakuchifamba zvakuchita sikotatorwa first operation commander akasokutorai kuti commander America Mchanyiri okay yakafika tasika musiyo lazima nini commander inde yakutora ne America Mchanyiri ngati judgment left from me masibata akoma zvitola zakomana kutaya kuenda uko zvimaka dzidziswa uko ndo tiri kuenda kuita uko ukatamba watamba nechi neupenyu wako masibata ende futhi kwakutamba beko kwakuthi ukuthi utakuchenda hondo kwakuthi yakwakuchipina front ini good luck ndakapena nemuno mushamangu takataka kwase ukutala kudapu asi wanaona kuti iziwa right kuzoito ubva kusaka dadikizwa muno tapinda takaenda kopata ndi magandanza magandanza kutakangwaudza zvakanaka chaizvo akangwaudza zvakanyadza chaizvo ndokuti takapisira hondo yangu imomo mwana mai ndakaipisa zvakanyanya chaizvo first battle chichakaitika first battle takatapinda takadarika ndamagandanzara ndaenda kusizwa mune chii mune wanga vari kuno kufront because isusu tega zvasikaitiwa tidini kutanga tegazi zati kune vakomana vatasanganiswa vakaita zvekuti tida kuti dena kuti toti ndimurubva kupi asi wana kuti taurira mai ndizvauda kuti waite ona mai kazvehonde zvikaizvika sote joke takuziva kuti group mwanga achibva kuti kuRomania ama kuTanzania ama kuChina muzoona
amakulibia saka isi group yedu isusu tatibva kutupi Tanzania kazi maswahili takuti mudini timbori kuti munogona here kurwa pfuti tikaenda pahwedza pave nemudhuri mudhuri apa paive nemadzaku ma-secret forces nemaisrael anga aripo papo iyo kumberi kwaitozviziva kuti mune mamire zvakaita apa toparwa na 4 o'clock masikati manheru kuseni kwakoedza takuparova paparara tarova ipapapo asi kwakoedza tofanira kuti todisappear tosangana kupi kwagoto kuedza kwenyu kuri kutaura kuti kwenyu nokuziva kwenyu kutaura kwenyu mune nyimbo muyemo amene mamune makore manganayo ndizivi kuti ine nyimbo muyemo useni endedzi kuyakweko anokuza kusendenzi koto yes takabva tadeployiwa fika chokwadi ndizokutamba aipo takarwa pamwesa makusendiseni kuma 4 o'clock ranza mene kazitanga aizi 1 ndi anotanga ranza chitarezo anga ne rifle yeranza azonora straight mukati umo wachitanga uniform zetu uwanonga rumandakisa ari sumandakisa kaita zvokuto wanofana zvakaita unofana kutoziva kuti kurudzana nemunhu ari pai ari muhandaki achiti handaki uwanonga kachera zvi wari mukati saka unofana kuziva kuti zvori kuita zvakamira sei because iwe varuma ne advantage iwe wauna advantage uri pai uri pakadai apa mazona apo takarwa arova paya wakaenda koedza kuti vakaenda kuti weranza kasitanga anokataura kuti patanga patakaenda tanga tiri 15 tatiri 15 kuza takaura takabudirira hapana kakwara takabva tarova zvekutsemura chaivo chepozi awanga wakawara iro takawasvikira wakawara iro prazi wanga wakumunisa kubatwa nehope kwanga kudini kwakuedza watadhabura komanda paazoti akapota kuti kwana ndati pistol kura kuti stop and let's go back unofana kuridza uchiziva kuti komanda achazoti kudini pamberi pacho toziva kuti pistol yakuda kuti stop the fire uko kwanga tonyarara kuziva kuti kunyarara kwaita uko kuti hakusina munhu arikoba yaitoziva kuti hakusina kunyarara kwefutu hakusina munhu ariko kuti zakutaita kuti kumwe kwakutoedza kwako apa helicopter dziri kuuya helicopter takareka masendendenzi paya taenda kune makoma ari kumberi amene dzimba dzekwanani ikokoko dzadzine matanga nopakadonisa here aimakuziva kuti kwamboziva kuti kwambodonha helicopter mudanga makura mambozinzwa here kwenyu ikokoya makambozinzwa ndikona kunge ndisina kuzvinzwa ndiri mudika okay mamudika tapinda mukachikomo yaka helicopter dzakayabva dzayadhare kuti vanhu vari pai waitoziva kuti ukuiso kwakachenwa asi vanhu vari pai muchikomo chine mawari helicopter yakarwa nebhasuka ikadonha mudanga remombe ndopaka tizopona kubva mugomo nokutiza futi vakazoya tuvhamba denga kunze kwasuti kwatoedza manje takarwa bara takatoava 2 hatina kuoneka ndozi takazonzwa ndege asi iye takutoziva yakabva yatobaka toziva kuti iri yabaka iyo asi vanhu vakazongwaunzwa munzvimbo imomo menyimo muyamuya vanhu vakabata chepamusoro asi izvokabva zvanzi munofanira kutorova honde mona ichitotsviriridze kuitira kuti vanhu iwowawo vakavhiki ndozvakaona kuti tizogare maganda takatodaidzwa imwe kuti unziwa imwe futi enforcement futi kuti towedze kuti antaita washoma kwakunzirwa vamwe futi kuti vanhu vemuyamwe vagare zvaka zviteramire manje kuti mabhunu arege kuti powerful manje mafamila zvazvakuchiita because mukana kuti imi makukurirwa because taifamba 99 taiitira kuti mukanyangarika muri 9 ka hamuoneki munamidza chimanje hamuchatooneki bepapo because mukati tiri 2 napa 2 tukanti 1 napa hamuchatooneki
ndio saka zai tufana muri 99 tozoteza kuti dakati koma papana kusangana kupi mtoto sangana kana kuti kwadzvinyu musibata ipopa kanongo nosvika paya futi uri kana kwanisa kana kwatedza kudaiswa kutora kana uswa sindioswa kwato isarasa kana futi yako pai pasi poswa yakwauswa uswa hembe dziya kutochinja zvinozviya tokona kana uswa pamusoro amatactic manje kuti amasikatiso uone kufamba kudarika pai munzvimbo yakashata iyi nemafambiro itaita mwana mai asina kuti wasinoita choko kwakusukutamba asi unoita zvinouya muropa zvinoita kujairira hatinyepasamunotukana waudzi payapaya hondo inotanga usati waijaira anoita fanga inochisa kuita sesi but inosvika kupinda muro wakutonakidzwa nazvo kuti imi tagarisa nei katimberi tombodene pakati timbodzimborira kuma ndokuti mukagara futi maningi musikuzviita muchawarairwa mukawarairwa yatofa kwakwedu saka mamina akomanda hani pamakatanga paganizana tatina America okay comrade America mchanyiri okay ndianga detachment level basis all right ndokurwa hondo mwagoto right sika hondo yedu ndakasvika kuma inomuchinya magananzira ndakasvika kuma hondo iperi pakupera kwehondo anomuziva pakatwa vanhu vatakura pasenendedzi fundi handizive ndosaka ndotondinzwe kwamuri pasenendedzi paipaya ndo pakazoya mabhazi vakandidzwa vanhu varuku nzvimbo yenyu neno nzvimbo yenyu saka comrade America ndo vakati hondo yapera zvakachitaurwa ceasefire kuti uchitaurirwa amakomrade maigona kusiyiwa makomrade anombada zoenda kupi kuriye enda kuriye zvakufamba zvakadai nemutaure chi makomrade zvoita kudai zikanzi kwakazouya neziri reserve force manje yakazomira mubhodha manje chizi hondo yadini yaikunda paceasefire indai motaura ri kumberi kuti zirega yakuridza chi futi endai mangwani pakati uya motakurwa ipapo nemabhasis asi kubhodha mamune chi wakamira kuti kana vanhu vanyeperwa havana kumisa kudini kupinda futi nekukurumidza futi mamune reserve force yanga yakasimba zvakaipa yanga yakasimbisisa yakamira kuti avanhu vakazi hondo yapera vachinyeperwa pakunganidzwa karo vakatanga kupfurwa inobva yadini yabva yapinda saka zvinhu hazvinozvisika saizvozvo vataenda pasenendenzi paya taurwa nemabhasi uyo kuenda uko nezikupuko dzepasi unokuziva kuti nezikudzepasi foxtrot yainzi foxtrot saka takasvika vanhu vatosarawo ikokoko vabosamuyo vanhu vatosara payapaya svikota kuti sva mumabhesi tosvika kuti watozara kune varungu ndiwo varungu todwanaaondekazaiva vatamusisi faifanapa omama kutoti vari kudei panapa idzi tikuzi tuye kunoko kanzi aiwa takutoona mazvari makomuredzi esaya aiwa onde yadini ceasefire ine amuna acharidzana kuti tati gare padzepasi ine ndakandapinda mugrupu kapara tikuda vanhu vedriri saka takabva ndadriri vaindochuzwa kuti vanodriri mazvira kumacha manje taizvikwanisawo chaizvo takandapinda pasquad yechi yedriri kadriri tiri kuti ngiri kuda kukwidza chi flag mapawana manje asi amupedze pano driri muchanda kusanganapo nechi zipura force zanona force nesecurity force imairwasira naye yacho yonayo ndikati hapana chakashata ndakandapinda musquad yacho yedriri yaitaita takazizwa afurwa ine kubva ndakabva platoon yedu isusu ikabva kupi kugwero wasibata vamwe wakanirwa samuya platoon yedu 34 takaenda kugwero tasvika kugwero vauya kuti platoon yezipura wade chiyo futi 34 oya futi
former Legion Army auri wafuti chi 34 masipata kuti maparatu mangani matatu masipata 34 tata kuti sadhuri manje kupi kweru manje takuti kadhuri tsana wazikazi no ya National Army asi munorara pamwe chete mwese pai mabaraksi ukaitira umwe munhu tsinye ndiwe uchasungwa munhu alright takutodzidziswa manje baba kuti tiwirirane ya integration angaseta integration okay integration makamirira kuenda unosumudza flag kuda kusumudza flag integration ainge okay kuda kusumudza chi flag ibi sakasumudzira mascot ground meyamwe mukwira saka mbareko yainzi Zanu Force up former Legion Army up Zipura up mazona mubareke kurara mubareke machimwe kuda kuti takona kuti munoita sei yayi mwana mege kushinga zokuita baba Zanu Force up Security Force up Zipura Force up mwese uku line muruku line uku ndo mbedi yedu tunataka tutapewa uniform manje okay uniform yedu uniform am test boots everything says two pairs everything says nema kits maswa nema ne foot asasi nachi mabara alright kutona nazo manje audi sadriri taza sadriri manje richi yokusumza chi flag kwaudiswa tese hata amufamati imwe chese pamwe right then zoya flag asvika kwaupinda takaibva mutoniyo ascot ground to ground guru kare yes takasumudzira flag imomuya tapinda tasumudza flag tapedza tasoka tapedza mahotera tasikambawaizi mahotera achioko kochonakidzwawo wafoja doro nyama takutoitawo zvichirungurungu izvi tapedza paya Zipura bhazi yakwenda kwayo former Legion Army yakwenda kwayo Zanu Force takudzoka futi kweduwo takabva kupi Goromonzi okay Goromonzi pampa ine assembly point masibata Goromonzi paya awo vanhu vakutoona tiri kuti apa tine uniform ka awachagutsikane futi wapi wakasara hauti code ibi simani uniform iyi zvafamba sei ndio uniform iyi takabva nayo kudziAfrica sikanzi pangoti vanhu vangasingadi kuiona uniform ka iyi tikashandisa National Army ka iyi vanhu vasingadi kuiona ndio zvitotipa zvacho takuti watsanangura vakomana tamira zvakadai zikanzi mapanduka mari zikati atinopanduka ndio zviripa zvacho tiri kutoita kwazobva paya tagara Goromonzi pamomboita kastrike kada kumboitika paya pakomboitika kahondo ipapo makombeza paGoromonzi nesupport unit yanga yagara iri kone pozo pakatanga kuenda kutraina first group yakaisi 2-1 wachinje waona kuti 2-1 ndekabva nakwezi 2-1 yasangana nechi yakazi 2-1 isangana nechi former Legion Army neZipura nezanura yese pamwe chete vaizi chichi 2-1 wachida kuona kuti vanhu vanowirirana here wasona saka vanhu manje sikuni tikati vanhu wadini wapanduka vamborira futi papi paGoromonzi apa kwazoya vakuru vakuru vati no aisizobva ndiene zichi ndiana vakuru vakawaya comrade onini Nhongo ngastafa Rex Nhongo sikanzi aziso zvinodini iyi yakuzi National Army mubatanidzo wechi wemauto zvehondo zvakadini zvakapera saka mwese muchaenda kotraina kupi zvaita former Legion Army ndio dhiri rakoitwa hatichati rekuTanzania rega rekuSyria rega rekuRomania rega kana rekuChina rega takuita the same what drill people power and zvangu zviri good because zvino zvakaita kuti ite National Army manje mazvibata saka vanobva kuti toshoro rese padzi vachibva mafuti paGoromonzi tenda kupi tongogara right takutongogara asi pana apagarwi kuchipinga wako kutongogara pana apa taya kuti muri few minutes munobva muri pano muchienda kupi kuNational Army from here kana usari kuenda kuNational Army voenda kupi kumba kuosorori ndipo tata kupiwa mari dzedzi dzedimo
takambopiwa timboriko takambopangura prakumbaza motikari dzavaya vatatu pinda futi pai marori uluwele barracks Bulawayo wasibata pekutapinda simuluwele barracks muyamwe twasangana zipura formation army nezano pamwechete takutanga kutopiwa chi mutemo manje ya national army manje takuti isu takata apatena ngatotora ngatowandisa kaunta 2-1 yanga yatopedza pakuya 2-2 2-3 2-4 isu takazopinda tambatane 2-6 takaza kutrainwa paya 3 weeks tata national army topedza paya tikazi off mabva off menda kupi 2 brigade nomutsaura zvekuzoita kwakuya kumusha kuno tata masomeki kaipapo ndanga tiri first time yekuya kumusha aiwa takatatomboya zveiti muassembly point alright ndakutombodzokera ipapo pamassembly point pamakatisangana nehama dzenyu right inini ndiri pagoromons ningina wangu akapasika pagoromons pana vamwe vakatosvika kumba kunoko koma wako arikoku takaena akapona arikoku fana ameno ndakanoona atosvikawo anonitera masoro mangiri ariko ari instructor kuforset ndakanoona atosvikawo mukoma iwo fana mbonde anga nemashamwari yake zitatiro mashamwari edu apa tiri kupepeta hedu ikoko goromodzi kuya kuyoko ziri sei tiri kumba kuri right nomudhara ndizvi kuti mukoma wani makadzoka wafana wakafara kaisa kafaro kumba kuti usvikika here sevanhu vakaita zvekutiza kanza kumba nomudhara vakutaura mudhara ane mumwe mukadzi zvakudidi ndikati no problem sipana apa hatindobvi chero poti takutobva zvemutemo kwanoonekwa kuti hazvikundobva chete hazvichadini chendamba motaura kuti tiriko anytime sadini tinondouya kwambapa masedza tinazo padzokwamba tikazotoona saka mangwana racho mwa kuti usvika futi hama dzakuti usvika futi akati wakazotoya akatiwandisa mudhara akauya nemuzukuru wandimona hanzadziya ndaperekedza pa imba yababa mukuru hanzadziya mukoma wangu mukuru ndatinaye futi kupi kuhondo futi mazvibata ndatinaye futi kuhondo pamedu titi mubaba mukuru makaenda mukoma umwe hanzvadzi atiripo 4 tese tode tanga watatu vese vakashayika kuhondo vakashayika hondo yapera vakashayikira kuhondo vanakashayika hondo yapera alright handi mudhara auya amai vakazoya takazoti mwari kuneseka pozi tukatanga kuchema izvo zvasikadikani vamanje saka kana mai vainzi chimbomirai pozi muziva vanhu vaiti ukasvika so wanotanga kubafara utanga kufunga sekuti ndiye here munhu wacho zvenza ane muswe wanefunga kuti nemiswe asi makamera miswe muri kuhondo vanhu vaifunga kuti vaitaurwa zvekuti maganda ane chi ane miswe saka kana waida kuona kuti munhu ane muswe here ndakabara munhu asina muswe saka muswe wako kuti angewechii wazoiti aiwa yanga iri zvekunyeperwa propaganda kuti ukaenda kujoina umaganda ka unobva wadini waita muswe kuti udini one kunyunguduka alright pasikaiti akuzi kunyunguduka be tactics yaita aidzidziswa kuti unofamba sei nafunga kuti kunyunguduka mazuva zvaitika yango disappear munhu anyunguduka but unokasina kunyunguduka ba itactic saka idzo unofana kumera muchi muswe kuti saka mai makazoona handei mati baba vanga vane mumwe mukadzi vauya kugoromodzi vakatsanangura kuti mwana wako unoziva kuti namai vako zvamira so vakatsanangura ndikati azvina musaba chazuya baba saka takapatana kunesha takazoti ndakunesha ami manje zvikono nomudhara nanomainini makayamini fomu aifuti tungu waoda kubuda tirisaakapiwa ofuka takapiwa matrangi trangi kutenga key yako wakuya unosvika cv yako unofomesa mutrangi wakiya matrangi totora toisa pambi zvazvakadai inenge risitoro musi urongwa imomomo posara pamena pakachengetedzwa toenda kupi off ndipo makasokona ana amai manje
pamba ipapa okay baba ake mkazi kupi kwa Mutare okay semunhu wakanga ane zvimari zvawo asvika chiwaona vangosana paya choita seMutare kanzi no problem hapana chakaipa no problem zvimari tinato mazuva uchatandisa kuti mari yanga isina nebasa rese ukandopiwa unoti chinge kundoita vabereki basidoiti zvimuri kuda saka maami makazogara kwenguva yakareba zvakaita sei mabva from there zvataenda ku2 brigade 2 brigade tazi kumount Arrow ya 26 battalion mount Arrow takazokati vari 26 tiri muMundarweni 25 iri pane Dziwa 24 iri kuRusvingo okay mabattalion yamanje atati kulewa manje gara to Mount Arrow tumisha anopa kasi aiwa mabattalion akupwanyiwa rapwanya futhi battalion yedu yakupi esari akabva apwanyiwa kuti auzoenda mavhurechi 1 neck okay Dombo Shaw masibata kwakubva futhi kupi ku Mount Arrow tavura 1 neck emashaki yakambopisa panguva yehondo yamatsanga kwa 1 neck vatatanga kuti tona futhi chi yaye mashaki manje asi takasangana chi Zanula Force Zipula Force tata uniform wanje azvaize kufungana zvaize kusina chese kwaitona futhi chi yemashaki papashiriza futhi mozi hondo yekupi yamatsanga masona manje saka yemashaki ndiaidikana manje kuti adini apedza kupozi mairwa uri pai uri motika manje uri motika manje takangwaudza futhi zvakanyanya chaizvo saka makasonzi chi makuendawo odha yakasvika ichiti chi pamamakuendawo kunorwidzana namatsanga aiwa zvakaitika papa motika dzadarika nemunomusi magonyeti kana manje muzi magonyeti insira kai makurisikanto ati munzira kamuno anobva Zambia adarika nemunomu chena Malawi kana kuti anobva Joburg adarika nemunomu munomu cross country kamuno saka anga uchigarirwa manje namatsanga Tete Road because aitoti akasvika panyamapanda apa aigona kusvika kana kuti ari 100 saka basa kaitoziva kuti mune zvinhu zvakati zvinokosha zvochigarirwa pachangara zvaizvi ochipiswa zvotorwa vasibata ndipakataka kuti no nek inofanira kuzi ine motika mashaki aya zvinoenderana nechi yakuzi ascot manje ascot motika dzikuenda kubudisa kubhodha Malawi ndibasa takata kuchira manje 1 mek yakavhurwa 1 mek chaichai yanga iri ascot manje asi makatombopinda ere combat namatsanga maiwe nzi maiwe kakanyanyisa akazototiwa atoona kuti iye funga kuti bara uri kunze bara vakaridza rinopinda mukati saka motika idzi bara haripindi mukati saka aitouya padhuze panapa neapa mosona saka chimwe ukaziva kuti wasvika manje kwadini wachirowa manje iyoifuti achifunga kuti bara rinopinda pai mukati asikachiti hakuna zvakadaro saka tatina advantage manje takazotoona hazviti kuti hazvina sense tata kuti ascota motika mabhetro akaita kakwanisa mwana mai papachangara svika Mutete svika Kambrasisi kusvika imo macho pabhodha pamalawi pasopo taizoisira bhodha remalawi pasopo dzakusina manje kuti Malawi hakusiri kwawo manje but kubva pazobwe kuya kwabuda panyamapanda apa pakaipa pakaipa mwana mai akatamba hondo yakasimbarara apa iri very strong Samora safa Samora asati afa ndanyeyo Samora akasafa be Samora akatofa titori Mozambique tizoti Samora adona nendege tiri Mozambique katoma ashidona nendege apa hondo iri pakati yamatsanga pozi akatotsiridza tsuru munye baba akazopora ake asi akapambopisa ndibva makazobva ku escort yemagonyeti manje aiwa ini handikuti kuti kubva ba takazonzi kudikana vanhu vaenda kupi tracking tiri kumeke kuno kudikana vanhu vaenda kutracking para vanoenda kutracking para kupingo
tracking mweza zvinoreva tracking inoreva kuteera munhu aenda munhu atoni munhu aita zvaaita panapa obva aenda kwakusvika kwakuchisedzega kwakuchimuteera manje kuti apinda napa akwira muteere apinda mudanga ere aita sei sei izvo zvazvounyanzvi zvitakazitikazidoda kwakuchibva kumeki kumana kupi kupara vanopara kwakwakutrainwa futi 21 days first kwaumbodzoka kwazodzoka futi kwaenda futi zveikupara kuya then from there tapedza advance vanzi auchadzoki kumeki takutoita instructor manje kunoko kupara ikoko mazvibata achadzoka kumashango kuya mwoyo uri kuda kumashango zikazi zimashango zvadini hauchaendi takuda kunoko asi wakuita kuti selection uripona selection futi kupi kupara kuingoma kuya atakomana chatsva ichi ndandisi ndegaba azviro ndandidegaba iyo takawanda takatasinetsi kwakuita futi selection man 10 days selection manje wakabereka zvekupara manje ma 10 kg kusana right from there kazi New Saram kudzika manje nendege ndiyo parachute manje tokupara kwaudzika nendege 10 jumps qualified. Saka first day uchidona neparachute zvazvakamira sei? zvinoita fanika usisiriwe zvinoita fanika ndiyo kana wadzika manje. Alright. Kwakuchiprepare draw yese zvikanzi wainstructor ikoko patraining depot manje kwakuita instructor zvikanzi instructor wako ukwenda kupi uri qualified to be instructor wetracking wawe tracking manje kupi makuti ndikwatraina watracking manje kuwafawafa amembo zomwezi kuwafawafa takamborinzwa kuwafawafa kune magrupu mairi kune nzvimbo yecommando kune nzvimbo yepara mazuva sazi yangu mazuva ando zvichikuitwa iriposi savanhu taane mazuva tabva ikoko asi mazuva acho ndekuti aidini taitrainera vanhu ikoko tracking kwaita phase 1 phase 2 takandiitwa futi phase 1 and phase 2 inenge yakafanana like yekuti unofanira kuti utozviziva zvinhu zvonazvo kuti munhu kana apinda apa unofanira kuti utomubate because papinda munhu unofanira kutadza kuzikanwa saka asi usikatozviziva auzviziva ukazitraina unoti utozviziva zvirimo musoro ukazitraina unofanira kutozviziva kuti uyu munhu uyu apinda neapa ende anga akatakura chakati unofanira kuziziva futi kusvika kumunhu kudai sofanira kuziva kuti kusvika kwaita apapa zvinotokutauriza kuti akatakura motika here kana kuti ufu zvinhu izvozvo training is a good thing but usati wazviziva zvino ungafanika zvinonetsa but ukazitraina ukazviziva it will become easier ndokuseva muri muarmy ndakaita almost 27 years ndiri muarmy 27 years ndiri muarmy 7 years warfare 20 years national army right 27 years right makazoti 7 years ngeze muhondo idzi ndizvozvo izi ngeze kunational army makazoti gore ripi manje rega ndinozorora 2007 ndizvo zvaitwa 2007 ndakanda zotochinja futi ndaku2 make kuti kwakune 1 make ne2 make zvinoenda makore andokutaura igawo futi kuti kufamba kwakuri kuita zvinokutaura kuti apa panonga pakuita size neni apa apa nyama ichada hazvinokutaura zvega hatidi kunyeperana pa zvinokutaura zvega kuti izvi ndiri kuita izvi zvichikuendana neni here izvi hachaendana neni basi zvakudawo vechidiki zvekuti kana kwazi ona kuti hari kai ndichiritaya kwaumbuti anditi ndaundoritaya futi ka pane mubvunzo inouya yakatoomarara kwaudaidzwa wauda kutaya chii chaita uri kushupwa here because ndakanga ndakopora
Okay. Kati ndoshupa ndai ndiri kopo. Ndini ani munashupa zvikanzi aiwa. Ko sergeant. Asi ndoshupa. Sergeant major angari ngati nix. Kuda wangu kudini. Nozoro. Kati no. Inda KG6. Kondo KG6. Kuna captain. Interview futhi unobvunzwa futhi. Nziwa wangoti ndakuti test. Tikuchinja unit iri. Tikuse pamwe poda kusenza wori kuti kuda kusoro rangu. Alright. Apachina kunesa maningi iri kana pano zanesa tombokupa live. Umbofunga. Mwazibati wati nix ndakudi yangu. Kumbosoro ndakuti ndiona mawakili. Kuzikazhinji futhi kana uri pabasa. Kana mabasa edai. Kwakakwamsikanye kuwakika manje mazhinji kana makombe mazhinji akataka kutoa akatobva kubasa. Kazhinji kana maone ndakazotoita kuti uri ukoko nezvokwakaona uno pfungwa yacho kazhinji wanga usitoriya nezvazvo banditi ndiri mubarike ndiri right. Mari itai zvakati. Mari itai zvakati. Pari mwacho mari chisingasviki futi. Asi kana uripo wega ndakudai zvinofana zvinoenderana. Kwazotumirwa zvakatokisana mapepa. Kwasana mapepa. Date varasvika. Kwausarenda uniform zvese kana zvese. Kwausarenda. Kwakuya kumba. Upenyu unyowani. Wakatanga sei? Ndasvika paumba ndatorora angu. Kurora ndatorora kuti ndakarora ndichikumbi ndiri kuanimeke. Nene wana wangu 4. Ndakarora kutombo show. Mdzimai wangu. Wana wangu 4. Mdzimai pazoshaikake. Munda makawana. Munda ndinasina pana stand. Okay. Munogona kuona munda. Unoona stand moza. Zvaindosiyana. Ndinoona stand. Patsomba. Handiti. 27 years. Mutototi muri muchiuto. Handiti. Shiviro yenyu neupenyu tongoti kana kuti wapeshenia. Zvamungadiwo kuti dai semunhu akasevha makore aya ndiri muchiuto dai ndanzi ndaziva kuti ndiri mupeshenia chi akainini ngekuti pasitendi yangu iyi asandanyetsa kuyoka mushi mari kundiisumudzi inyasi kuratidzika chaizvo handina ba ende kwasaka ndikakwirwa sitendi yangu yonaka ndozobatirwa mbichana mari zvinga zvirinani because mari yekunyasa kuti ndiwane kuti ndiisumudza handina kunomboiona pay yangu ndiisumudze sitendi yangu ndotoona kuti ai ndiri kure nezvazvo asi dai kuti ndaibatsirwa apa negovernment ka ndowakirwa kozondibatirawo because zvinondipa kuti ndipoti mwoyo wangu ndaitoti ai zvikadaro wondiwakira uchitsamwa papeya kuti akudini takubatira papension apo pakadai hayi zvaindinakirei handiti zvaindinakirei tinoziva kuti kai maovhiti munorapwa mahara kuzvipatara chokwadi zvinoita kuzvipatara kazhinji isusu mafail isi tine mafail unorapwa nefail aunosi kuchipatara chese chese because kazhinji kuti tuine kwamutare ukaona ndokuti mafail ku 3 fluid ambulance kuno mafails aya maclinic aya moziya amana mafail vanoziva sei kuti urimovhet uri kupaona manje vanokuziva sei kuti urimovhet kusoka kuti urimovhet reni kuti kana kwapanza kadhi asi hazvina indogona kuti ngorigadzira kadhi racho hati mazvibata manje popapo plus awa vanositirwa senzi makizinga senzi ndizvozvo padobhatarwa mari kuti udini fambiri manje kuti uzoiti manje saka ipopo apa kuti zvinofamba sei apa kuti zvitsie kazhinji unototi ukatobhadhara utochengeta marisitsi ako utoenda nakupi kwamutare kuti marisitsi ndakadini ndakabhadhara kuti uzotoprocesswa kuti uzowane chi zvata neprocess yakatoti rebe kuti uzopi urifandwe mari yako yamanje papapo hapanyatsi kuita musheba because ani mupaona mamire zvakaita papo because aonetiwo pane mari ndekuti udini tikurapesa saka iwe unayo mari unotobudisa wabudisa ufanira kuti uzofambe manje kogakudzenzisa mapepa yakopi asi ukarwara wakwanisa kuenda kwamutare
ndokwaona kugona kutaswa mufire what is right zvino chirwere hachina izvozvo ipapo anytime saka zvototi dai mafire afotokopwa oiswa kana nzvimbo dzamuri idzodzo senge makliniki ari kunokwaya kusaziva kuti zvinogona kuitika here like that zvinozonetsa kuti fire remunhu yakomrade uyu pakliniki apa comrade uyu pakliniki apa ipapapo ingafamba administration ipapapo totomiti makomrade ari muno ward 11 mafairi awo amwe aiswa ikliniki irapo ndaiswa pakliniki apa aiswa pakliniki apa hamazanoka zvinhu netechnology zvinogona kuitika hongu kune mafairi anogona kunge ari senge atinozeya asi mazano zvinhu zvinogona kuiswa mukombiyuta zvongotumirwa kwese kwese pakliniki apa ukasvika ukati ndini mharapara pakamubvoisa kana pin code ndini mharapara wakabaya zvabuda kuti zvikurerukire nekuti urwere kubva kuno kwamutasa kusvika kwamutare apa uri mubhazi futi apa uchida mari futi yebhazi yekuti asi zvino zvakanaka because zvaitedzi muofetre nemudzimai wako nemhuri yako vana vako unofana kurapwa free mazibata zvinova zviri right zvakadaro ngekuti ndiyo beneficiary yacho ndiyo benefit yedu yekuvhwa kuhondo zvinova zvakanaka handiti zvinova zvakanaka sa muchiri kurangana makaenda kuhondo gore mine makore mangani ndine 22 ndokuzoritaya mani handiti handiti mukakaratwa mimi ndakabarwa nini 1959 pani makore mangani handiti ndobasa rana amakei anzi ama2k ndo vachacalculate handiti muna comrade here wamakarwa naye wamuri kutsvaga pari zvino kutsvaga kuti ndisiwane naye kuti comrade ningi vaya vakatowandisa taurai tinzwe kuti comrade ningi muri kupi vakatowandisa comrade Devo takumusara kuona naye hapana nenguva takamusvika kwavo kwagutu mudaito muchina nditi chomugofen izvo nguva yari vari chambudzani tauri kupi Charles akatoti wande macomrades asi kuti wazhinji vamweka totosaka navo paonini apa papay kuti uchiri mupenyu ndio tiri kutoita iva uchiko here mharapara iwe uchiko here asi zvokunyanyisa kuti tosakana chaivo chaivo chaizvo zvazvo takutosakana zvakaita macomrades ari kuna kwaya vaitorwa kwake hondo airwa kwake hondo kauti hautosangana mamisha kuno kumanya iwe titi katosangana pa mwamwari nation army amangu akupolisi amangu akuCIO kauti kutosangana mamisha kuno kumanya asi vamazhinji takanaona hondo ka azvokuti posi apo kunosangana papay hakuna handitika aya comrade Joseph Chimurenga ndira kuti ndainizara nhasi nekuti siyirawo nhoroondo ine udzamu yakadai aiwa ndo zvaitoitika comrade wangu aiwa ndo zvaitoitika handitika aiwa tinotenda. There you heard it from comrade Joseph Chimurenga. At 22 he left the country to fight for the independence of this country. Kana muri kwamuriwo ikoko muri kudokwaira kuti aiwa neniwo ndinoshuvira kuti regaiwo ndingosiya nhoroondo yangu nemafambiro andakaita kuti ndisunungure nyika ino. Tibatei panhamba dziri kubuda pasi apa tinouya ikoko. Cheri kungogara zvatakaita izvi mongotaurawo yatinotiyo personal experience yekurwa kwamakaita hondo yeChimurenga. Tiri kuno kwaMutasa naproducer wangu Frank Wesere. Ini Robert Tapmani ndinoti ngatisanganei mune mamwe maprograms. For now it's bye bye.
Taigara mumakomo mumakomo yewondo alwaka imanya manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo mumakomo yewondo alwaka imanya manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe magorila mumakomo alwaka imanya manya dakabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.